guys, deidzai vamwe. Nasi tine 2 my life guys, deidzai vamwe. Tine 2 my life guys. Itai muchideidza vamwe, tine 2 my life nasi. Tasara mbijana, tasarugwa ne 40 people, only 40 people guys. Tibve tanga 40 people chete. 40 guys, takatedzera music ya. Atingabvi pano because ndinokurizira old music. Yatakakura tichiridza isusu nguva yedu. Tichizhavirigwa aiwaka guys. Kudhara music yaifaya. Kare kwaifaya. Music yakudhara yaive nemeaning guys. Handi muri kuona chero wana uri panapa uri kuita kugutsirira musoro kutaridza kuti zvatairidza isusuka zvakanga zviri zvinhu zvaiendeka kwete zviriko mazuva unoshaya kuziva kuti musoro uri kupi, gumbo riri kuindepi, kwanzi chii, bhurugwa razoita sei, bhusika dii, munhu undishezo zviri kufamba sei. Ingori mix masala kuti abhenge music aiwa. Kudhara taive nemusic yedu yainyatsa kukododzora moyo guys. Yaitaiti tikamira pasi pemuti so kana pabhiriji tine vakomana vedu tichinyengwa nezvikomana zvedu tiri pabhiriji so uchiridzigwa music iyoyika unenge uchingoda uchingonyara uri pachibhiriji uchingonyara uripo zvichinyatsofaya kwete zviriko mazuva ano zvokuti vanhu vanenge vachingotambisa zviuno vachingoita sei zvisingautsi kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi zvisina kana hunhu futi zvemusic zvacho. Alright guys, maswera sei, mamuka sei, manheri kumatimana enyika ndichiti aiwaka muri sei guys. Ngatisanganei kapa zuva ranhasi Friday ino yanhasi ine nharo guys. Friday yanhasi ine nharo. Anyway, hatina sponsor guys. Nhasi hatina munhu asponsor so far. Hatina hedu sponsor so far. Pana Roshisi atata madhira ake manje toda kutenda kuti maybe pa second show ichauya paleta apa. Thank you very much for helping kuti mashows ayaramba chidi achienderera mberi because tinozvitira chega guys. Remember mashows edu atikwanisa kuvharira vanhu panze. Vanhu vane nyaya dzavo guys. Vanhu tiri kufamba but takaremerwa. Vanhu vachifamba kunze guys moyo yakatakura. Vanhu vakatakura zvinokomba zvakarema. Vanotodawo pekuturira. Kwekuturira hakusisina. Unganoturira kumvenge unoshaudwa. Unganoturira kuPH unosekwa. Unganoturira kuladies retreat unoitwa makuwa. Saka ipo pano guys munhu anongofona kutaura nyaya yake vanhu vomubatsira onyatsotura nyaya yake tona kuti tinofamba pamwe chiita sei. We really need that as a community, as a Zimbabwean community guys, because tiri kungofamba mozonzwa nanzi munhu angodona akafa mosheya kuti chii chiri kuitika. Izvo munhu anga akatakura zvinorema angosheyawo kuudza handiti mazviona angasheya kutaura naye chiya tiunganeka titeerereka vamwe vedu vachitaura chinhunha dzavo handitinadzo nhunha dzakasiyana. Right, ndakataura kuti aiwa tiri kutanga kuuya na 4 nenyaya dzeve vari kurara nezvikwambo zvinonzi spiritual husband. Sezvinoenda bva ndakaita mafone calls zvikanzi aiwa sisimeli iyo ya4 hatisi kuti mirai na4 tiri kukumbirawo kuti musquize time titange tauyawo nedzedu. Takatoremerwa toda kutanga tauyawo nedzedu nyaya then yevava vari kusangana nezvakadai sousiku mozosanganawo navo time ndikati ko who am I kuti ndirambe kwanditi ndo calling yacho ndo zvatakada nezvatakangodedzerwa naMwari kuti yaimiite. Alright, saka guys muzuva ranhasika because mashows akadai nyaya dzakawanda vanhu vari nyaya dzavada kutaura vakawanda but guys munofanira kundi understand we can only have nhasi ndatosqueeza kuti tiite 2 shows. We are going to have 2 shows. Show ino yemasikati imwe show futi time yemanheru. We cannot have 3 shows. So vamwe vandienda kuti ione Monday musabatikane handitika ndikakutiwo Monday kana chitatu because kune line revanhu vane nyaya dzakasiyana dzavanenge vachida kudi dzavanenge vachida kutaurawo nevamwe handichimuona vachida kunzwawo vamwe kuti vanoti kudii vachida kuturirawo mitoro zvavari kusangana nazvo kana zvavakasangana nazvo. Saka monzwisisa ipapo handitika hakuna watinorasa asi kuti tongopanana schedule kuti setidi ina ndingazogariwo zvendiri palive kana iri dzitara chindoriwa nepi guys kana icho chidhara chemunomba chicho spiritual husband chingatondiramba handimuona zvodawo kuti ndimboona nchimbo chipochi nguva yacho kana varipo ndovadiwo ndopo nguva yavo handiti mazviona. Saka ndozviripo nhasi tichange tine mashows maviri guys. 2 shows dzatinenge tinadzo. So angachitomusendera message yemamuchizwa panapa ndiangachiti ko show yakurumidza yauya eli ndikati aiwa iyi haisi yenyu iyi ndeyevamwe yenyu ichauya zuva rovira kuma 4-5 ikoko ndo pachauya yenyu. Ndikapedza pano ndomanya ndodi
ndobika, ndapedza kubika todzoka futi pano tosangana zvakare tichinzwa kuti zvinombonzi spiritual husband vanhu vari kurariwa nezvinhu zvii zvinenge zvichiitika. Vanorariwa naaniko? Zvinhu zvacho vanozviona here zvichirara navo naimi? Zvinobva kupiko? Zvino zvakatanga seiko? Zvii vanoita seiko? Vanenge vachitonzwa kunakirwa here? Vanenge vachinzwa kurwadziwa here? Zviiko zvinenge zvichiitika? Guys, we all want to know, right? Totoda kuzivawo tese kuti zvinombofamba sei, chii chinoitika, zviri kufamba sei. But hatisi kuziva, hatina maanswers guys. Tinongotuka munhu kurarwa nechikwambo, kurarwa nespiritual husband, but hatizive chaizvo zviri kuitika kuti zvii. Antimaona hatizivi kuti zvinenge zvichiitika. Saka regai vari kuuya, vari kusangana nazvo, vari kutsvagawo rubatsiro vouya. Anyway, mondiregerera muzara nhasi guys, zvandisingabhilivhi nhasi ndichazviita pashow iyoyo. Ini ndiri munhu anonamata, ndakakurira mimba yechinamato, asi ndakonsautawo vanhu vechivanhu, handichika vanobuda kumaredhiyo ekuzimbabwe vechikuru vata zvechitraditional wati kuti vauye panapa vagozobatsira pachauya vanhu vachaura nyaya dzavo. Handichika ava vanhu ava vozotibatsirawo kuti vanhu ava vangowanikwa help sei. Hanimaona zvinofamba sei kana achinzi ane spiritual husband anetseka nazvo ari kuvata nechinhu usiku, anoti hazvibetseri kuti tingonzwa nyaya dzavo tovasiya vakadaro. Ndisingazive kuti vechechiwo vari mukati umu munogona here kuti mubatsirewo kuti vanhu vari kutotambura guys. Vanhu vari senge makandifonera nezuro aitochema guys, every day anotosvika kana kuvata. Handimaona kuti zvinouya zvinhu zviya, handitimaona chinouya chinhu chiya. Saka ndisingazivi chechi kuti muripo here vari pawafuwa apa vanogona kubatsira. Kana muripo vanogona kubatsira, ndichingopedza show ino iyi handitika please ibvai mandibata kuita kuti mudi ndikupewo nhamba dzekuzofona tionoti mubatsirawo ava vari kuti vari kusangana nezvinhu zviri kuvata navo usiku izvi. Handitimaona icho chinhu icho chinovata navo usiku ichi kuti mukwanise kuvabatsira. Ndatozoita zvokutotega nditsvake vanhu vechibhoyi vechinga ndivakonsultewo ndibvunza kuti chimbouyaiwo handiziviwo, hatina mari yekuti vanhu ava vangakubhadharai. Ingoyewo mungotaura kuti muzongopawo knowledge yenyu kuti zvinofamba sei, chii vangawana rubatsiro sei. Hanimaona then ivo kana vaine mari dzavo handitika dzekuti vanokwanisa kuti vazouya kwamuri kuti muvabatsire, then chatinongoda mari dzausi, because tikavati uyai pano pashow mubatsirai vanhu, vamwe vari kuzimbabwe vari kutsvaka mari guys. Handitika vana sekuru katerera vanenge vachitotsvagawo mari, so tozoti batsirai munhu konziko mari yangu koi mari $500 madhora toiwanepi? Hatina. Saka zvinenge zvichida kuti tingokumbira vangotipawo mazano kuti munhu ari kuvata nechinhu ichocho chinonzi chikwambo ichi obatsirikana sei, oita sei. Kana vakazowinawo ivo voga kuti aiwa regai ndimubatsirewo free of charge, aiwa panenge papinda vanenge vapinda machena. Handitika because zvinhu izvi zviriko zviri kuitika, vanhu vari kurara nezvinhu usiku vasingazivi kuti chii. Kuchirungu kuchikristu tinoti maspiritual husband, asi kuchibhoyi vanoti ndizvo zvikwambo izvi, zvikwambo zvinorara nevanhu. Anyway, topic iyoyo iri kuzouya time. Iko zvino tine vana vatakumbira, ndichangoti I'm going to have only 2 guests, ndatongovasqueeza vari 2 because vanga vati one day. Saka ndikati hazvikwanisiki guys, I cannot be on live for 6 hours. Ndotora 2 vatanga kuuya, ndo vari kuuya nenyaya dzavo pano. Handitika guys, ina ndineshonokwanisa kuti ndikuudzei, regai muzvinzwire from the horse's mouth, regai muzvinzwire nyaya dzavo vachitaura vega. Handitika kuurayigwa vabereka zvinhu zvakaoma. Wapedza kuurayigwa maika wopinda nyatwa yekuti wega unozvibvunza kuti naye Mwari muriko here imi Mwari kana kuti hamuko. Patina ndichatauri zvandisingazivi, indangoudzwawo. Regai varidzi vazozvitaurira nyaya dzavo nokuti indangoudzwawo. Handisini muridzi wenyaya, varidzi venyaya ndo vachange vachitaura nyaya dzavo. So ndichangotora vaviri ndo vachangovuya pano votaura nyaya dzavo, vachingove vaviri vakadaro. Handichimaona vamwe vese mombomira, kana mune dzenyuwo mombomira mozondibata kuseri isa rimwe date rekuti muyewo, kana kungave kana mangwana togona kungoita hazvina problem, kana nemande muuyawo. Zvanhasi chirega titore vaviri vanga vachichema vatanga kutaura nyaya dzavo vari kuremerwa ava vature mutoro wavo wakavaremera. Handitika isu takateerera tichivabatsirawo. Guys, regai ndigare ndangoisai yamunoti pachirungu disclaimer yekuti pano hapatukwe munhu, pano hapatukwe munhu, pano yavanhu vanenge vachitaura nyaya dzeupenyu hwavo, zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwavo, zvikura zvavari kurarama zuva nezuva. Saka kana wafunga kutuka iwe wongoti pe wakananga kubvenge ikokoko wonotukako uriko haurambidzwi, kana kune mamwe mapeji mamwe magrupu. Pano
vanhu vanenge vachitaura nyaya dzavanosangana dzokati muupenyu hwavo. Saka tinenge tiri pakutakurirana mutoro. Handitika kana usina uchizoona una mweya wokutakurira umwe munhu mutoro, gara hako wabaya wainda. Tisarete tiri 20 asi tichitakurirana mutoro. Garai madi matanga matoinda. Handitika toda kusara nevanhu vanoziva kuti zvinhu zvinowanikwa muupenyu, ende upenyu ivhiri. Upenyu chaunoseka umwe munhu iwewe uchiti inini handifi ndakadai, upenyu hausi hwako, mangwana unogona kufuma uriko. Musaseka vanhu mukufamba umu muchiona zvamunenge muchiona, nokuti upenyu hausi hwedu, hune muridzi wawo. Isu upenyu hwatiri kungorarama ibhuku rakadonyorwa kudhara. Hatinozivi kuti mangwana tinofuma tiri pai, asi muridzi woupenyu ihwohwo anotoziva kuti mangwana iyeyu meli iyeyu anofuma achiwa musoro, anofuma achifonyoka gumbo, anofuma achiwa iso. Ndiye anotoziva. Ini handizivi, tingoekta drama rakanyorwa kudhara. Saka upenyu hausekanwi, hanzi upenyu ibhora. Regai kuti chawana mumwe hanzi chawana hama hachisekwe. Mangwana zvinofuma zviri kwako, zvinenge zvichigogodza kwako. Zvinoitwa nevana vasina kukura mupfungwa, vana vadiki vasati vaziva upenyu, ndo vachiri kuita upenyu hwekusekana nevamwe vamuti wanzwa dambudziko rako panofa panaro uchiseka umwe munhu kunzoko. Kana uri munhu ari matured, munhu anoziva kuti dambudziko rinowira munhu wese, hauseke zvinhu zvinenge zvichitaurwa zvinenge zvisangana neumwe munhu. Instead tsvaga way yekuti ubatsire munhu iyeye kuti munhu iye abatsirikane. Handiti mazviona, because anenge achitori nezvinenge zvichitomuremera. Handitika right. Thank you very much guys. Saka caller, you can call now. I think my 2 guests, anyone angotanga kufona ndiye ma guests edu maviri, please fona izvenyu takumirirai. Tachikumirirai iko zvino chifona izvenyu. Unodoshamisika chona munhu achido tinoona zvakawanda, but unongotarisa ungoti kwesitozivei isi hatina chatinoziva, rega titarisi. Umwe munhu anogona kukukudza kuti ndine mazimara akasviba, ndeyako kana une mari yacho. Unoziva here kuti mari iyoyo yaunodada nayo, mari vanogona ngofuma vakaitora mangwana. Unogona ngofuma wakagara pawheelchair. Vari pawheelchair vada kuapply kugara pawheelchair guys. Unofuma kugara pawheelchair nemari ukatadza kushanda kwaunodada kuti ndinoshanda ini ndikazodai, ukazongopesera kugara pawheelchair usina kana sendi, waimbovhara azvivhairi gwani zviya guys. Azvivhairi gwani. Kana une mari ndeyekumba kwako, ndeyakwewe nemhuri yako, haimbofi yakazota the next person. Gara nemari yako, asi ngoziva kuti upenyu ivhiri rinotenderera. Handitika takambovaona umwe vanhu vaigara madzimba ityisa akadarika madzimba atina waya guys. Makambona wanje chikutadza imba yangu, handikutaridzi imba yangu ini. Why? For a reason, because ndoda kufila kufanana nevamwe vataka, toda kungofanana tose. Toda kungofanana tose. Handitika whether wagara mumanchoni yakaita sei kana wagara muimba yakanaka sei kuti yakaita sei, hazvina kana basa izvozvo. Kana tiri panapa takangofanana, zvinogona ngotogwa izvi. It's all vanity. Handitika no, iyi haisiriyo ningirikiri namba iyi yemunhu wandiri kudai. Uyu ndoumwe uyu. Kola hello. Timboti mirai tine vanhu vatiri kufa ngova takaexpecta kuti vauye, imbomirai iko zvine zvaisinguye kuti timbotora makolas. Haisi nyaya yemaspiritual husband iko zvino, tisati asvika ikoko. Tine imwe nyaya iyoyo ichauya zuva ichauya kuma5 iyoyo. Iko zvino pane varidzi vane nyaya dzavo dzisiri dzemaspiritual husband vari kuuya iko zvino. Vemaspiritual husband vachazoya kuma5, not now. Tine 2 mashows nhasi. Alright, zvakanaka iBoeing 777, zvakanaka iSabina. Chiregai tisavharire varidzi veshow vafone maita basa. Guys, let's not disturb the show. But let's not disturb the show, guys. This is a serious show. Let's have varidzi vemashows vafone. Let's have varidzi vemashows vafone. Vafonere nyaya dzavo tinzwe kuti zviri kufamba sei. Right. I think my guests. Right, magetsi edu ane nyaya yanhasi wokushaikirwa wokurayirwa amai uya. Please takamirira, can you please call? Please fonai, takamirira kuti mufone. Takamirira kuti mufone wokurayirwa namai neumwe wacho uya. Takamirira kuti mufone nyaya yenyu ibvai matofona, because live ino indenyu ndakuudzai kuti ndakuenda pa live. Tamirira imimi chibva imafona. Tine 2 shows nhasi, imwe ichaitika right. Exactly. Hi, Sister Mary. How are you? Yes, Paula, say. I'm
tinofara makadi zvenyu tiripo tinokugamuchirai pachirongwa chezuva ranhasi maita henyu ndiri kunzwika nditi zvakanakisa stereki makadi zvenyu vateereri aiwa vateereri varipo zvavo vari kufara varimo vakamirira kuti vanyatsodzwawo nenyaya yenyu vachibatsirana nemi tichidaro chii chakuunzai pachirongwa chanhasi nhai sisi netsai ndinouya wekuuya ndichitaura nyaya yake yamai vakange vakarohwa nemurume wasisi vake aiwa makaudza inini hamuna kuudza maviewers saka tinoda kuti mutange kutaura nyaya yenyu kubva pakutanga kuti vateereri vedu vanyatsonzwisisa zvese kuti chii makaudza ndini ivo havana chavari kuziva okay so iye zvino ndine 35 years ndakabarwa mugore ra1985 mai vangu vakashaya ndine 3 months dzekubarwa mai vangu vakange vakaroorwa nemurume wasisi vavo asi kuroorwa kwavo kwavakange vakaitwa kwaive kuwirirana kwefemili vakataurirana kuti since mukoma ari kuti haachakwanisi kuramba achibara vana murume ati akuda umwe murume sisi vakati hazviite kuti muendononditorera estranger kuti mundigire mutorwa mumba ndine munin'ina wangu ari kumusha asati aroorwa why can you not take that woman and rather bring him mangu ndigare nemunin'ina wangu so the family did exactly that munin'ina akanororwa munin'ina who is my late mom saka mai vangu varoorwa she became pregnant with me vakanosungirwa and then after about 2 months ndabarwa mai vakazodzoka kumba kwemurume wavo vakawanawo sisi varipo nepamiri sisi vakati hazvichaita kuti ugari pano murume wako ngaakutengerawo yake imba so sisi vakachidzokera kumbowo kune vabereki kunoti ndasvika programu yachinja my big sister this is what she has said vabereki vakati no you come back home neprotocol wakaroorwa iwewe saka unofanirwa kuuya kumbonodzoswa nevanhu vekumusha vakauya kuzokuroora in the first place vakadzoka but then handizivewo because I was still young by then handizive kuti chii chakaitika mupfungwa dzake midway parwendo rwavo vakanwa poison vakafa amai vako ndo vakanwa poison mushure nenyaya yekuti sisi vavo vakambenge vasagesta kuti inini ndizodza kuita mwana regai nditore munin'ina wangu pane kuti nditorerwe munhu wokunze regai nditorere munin'ina wangu auye kuzobara pano saka munin'ina auya aita nhumbu ndokubva amboendeswa kumba kuvabereki paakazodzoka kumurume kuna sisi raabarika kairira sisi nemunin'ina ndokuwana sisi vabatawo pamuviri handiti sisi ndokuchizochinja nyaya zvikanzi kuti uchichagara pano hazvichaiti saka mai ndokubva vanowa poison vashai ndofunga vanga vapererwo inini as I see ndinofunga vakapererwo kuti kuvabereki vari kuchidzokera kumurume ari kuti pano so handisisina chokuita baba vangu vaishanda muhotel ndofunga vangu vachiri kubasa as he told me the story vaiti ndakati ndichiri kubasa when all this happened pandakazoona kuti ndichiteera mukadzi I was blocked nemessage yekuti ndozvaitika kunoku saka inini I was 3 months old mama vakasiya vanyora tsamba kuti vari kubva kupi vanoenda kupi vanonzani zita ravo uyezve mwana uyu anonzani ndobva vaisa tsamba mublanket zvanga rakandiputirira so epasserby aitobvawo kubhawa ndiye akaona mai vangu vakazembera muti akati ko munhu akazembera muti nekamwana kateche kakarara pasi what's going on pavanozotarisa kutoona mai vangu vafa kudara ndiri mublanket I didn't know all this as I was growing up ndakazokura ndichichengetwa nagogo ndo vakandiyamwisa mukaka and I thought gogo was my mom and gogo saka are you saying kuti amai pavakanwa mushonga vakaenda pamuti vakanoshaikira pamuti vakakutora ivo vakakuputira vanyora tsamba yavo vakakuisa pasi pasaidi pavanga vari ivo saka huna kunzwa kuti wakaonekwa nguva yakareba zvakadii uchingori papo pasi ipapo aiwa handitozivi
because nobody knows. Okay. Nobody knows. Nekuzokura baba vachizoti indoda kuti vana vangu vakure vari panzvimbo 1. So vakachinditora kuna gogo ndokuchindireleasawo kuti ndiyozogara kune vabereki vangu, which is my aunt and my dad. So takagara as tough as it was, waiona you could see my segregations, but as a young child hauna zvizhinji zvaunenge uchimboexpecta nokuti kuti pamwe nyaya yekuti ndine musikanzwa, that's why mai vangu vasingandide kana kuti chii. So time went by, ndave kuma 10-11 years. We went kumusha kumarural areas. Takavhakacha kumusha kwedu kwa baba vangu. Baba vangu vatone nemusho wavo wavanga vavaka kunonzi kumakura. So takagara kumusha kuya, baba ndopa vakachiti mama vakati ngakumbonovhakacha, vakabva vatora mamwe masiblings angu, inini ndikasiiwa pamba. So I was left at home. Pamba we had 2 guys, one aita zvekufudza mombe, one aita zvegarden. So the excuse was just ngasara pamba kuti vasazosara vachiba. Okay, fine, ndakasara pamba. Nguva yekuti tichirara yakwana, vakachiuya, ini ndakaenda kunopinda kukitchen. Because main kukange kwasiya kwakiwa. Ndakaenda kukitchen, ndokwandakaenda ndikanyorara ikoko. So sorry 2 minutes mukati. That is that. That is that. Ndakaenda ndikanorara kukitchen. So pakunorara kukitchen kwandakaita ndopavaka inini ndakanzwa noise. I was still 11, but I can still recall that event very well. That's when I was pardon, and I was ndiani zvikanzi tisu taona mukicheni munobuda utsi, toda kucheka kuti chichi akubuda utsi, ndakararamo what's happening, ndokupinda kwavakaita. It was one of the guys iyeye ndiyaita zvekufudza mombe, ndiye akandibata. The other one failed nekuti baba vangu vakandidzidzisa kuti kana muchigara mumba like mumoto, taigara takaisa kana muchiziva unonzi muururo uyo, taigara takaisa muururo mumoto vachiti in case if anything happens. So muururo iwoyo ndiwo wakandiponesa because I pulled out that thing ndikamurova nacho, icho changa chichibva mumoto. That was how I survived, I guess, from the rape of the second guy, but the first one succeeded. So mama vakazodzoka after about 3 days, baba vakange vaenda. Ndikavataurira ndozvakaitika izvi. The answer to me was wakafanana namai vako, it runs in your blood. I didn't understand this. Mind you, inini I grew up knowing kuti mbuya ndo mai vangu. And mama vangu vandakange ndanavava, this is my aunt na gogo, vakange vasinganzwanani. So I used to hate my gogo too much. Ndichiti my mother slept na dad vangu, of which angari mkwasha wangu, vakandizvara ini. That's what was in my mind. Saka by then, how old were you? Wangone makore mangani baba? About 11 years. Okay. Yes. So that's when the incident happened. That's when I lost my womanhood at the age of 11. 12, 13, I got sick. I suffered from pneumonia. I suffered from pneumonia. Ndakaendeswa ku hospital. Then vakabva find out kuti ndo mamirira zvakaita, but family yangu haina kuaccepta kuti, especially my dad, he didn't accept the situation because vaiti vakafambawo muchivanhu nemaprofita, vamwe vaivati ndine mudzimu wamai vavo ivo waida kuda pambiri. Saka meaning to say kuti it's 13 years kwawakazoenda kuchipatara waita pneumonia ukanobatwa kuti
paita chirwere wakanga wazvarwa nacho here kana kuti pakaitika rape dziya ndo pawakainfectwa? If I was born with it, my father could have been positive because my father was tested and he wasn't. We don't know about my mom because my mom was normal. All right. Okay. Yes. Meaning, inini kuzofunga kwangu nekukuro kwandakaita, I think it was this guy who raped me. So, vakatanga kufamba muchivanhu zvikanzi anoda kubuda mudzimu, ndikapfekedzwa machira. At 13. Yes, in those days, like vanhu vekudhara, they believe too much in those kind of things. So ndakapfekedzwa machira, ndikaitirwa mabikiro ekuti ndasvikiro remumusha and all that at the age of 13. Handina periods randakanwa. I lived my life. Ndakarapwa pneumonia iyoyo ikapera, but I never got treatment ye-HIV. I lived my life up to the age of 20. Dad vangu vakatanga kurwara. Okay. My father got very, very sick, and situation yepamba yanga isisina kumira musha because dad vangu vairwara vachitozviitira vachibviswa manapukeni. So it came to a time yekuti ndaitoshedzwa mubedroom kuti mari taidya tese uya tibvise madhodhi tese namainini. So yes, nandi maiguru, this is maiguru, my mom's sister. Maiguru, yeah, maiguru. Yes. So I reached an extent yekuti ndakatanga kugeza baba vangu vachirwara. My father even died on my lap. Oh shit. Deira vakafa. So when my dad got sick, ndakange ndine mukomana wandakanga ndine about 2 to 3 months muchidanana naye. Ndakabva ndatongoona kuti the best is for me to leave this place. Ndakatizira mukomana ndava nepamiri ndofunga panga pane kuma 3 months baba vangu vakachizondishedza, family yagara pasi kuti hazvidoti mufi. As you can see kuti marwariro amuri kuita hazvidoti mufi muchisiya mwana yasingaziye chokwadi, garisai mwana mumuudze chokwadi. The week that my father died is the week that he told me the whole truth, where my mother is, the biological, my mother's real name, what transpired between my mom and him, who exactly is this aunt to me, and everything. I was so bitter. Sisi, I was so bitter. And I didn't mourn my father. And nakuva shema. I went to the hospital, the same thing came out. They offered me treatment, and in those days, they offered me treatment. I declined it because I don't have the education about this disease, and to me, this is like a death sentence. It's a killer disease, and I'm only 20. What are they trying to tell me? So ndakasvika pakubara mwana wangu. Fortunately, I don't know, by the grace of God, I don't know what happened. This child is negative, and he's a big boy now. But marriage yo yaina blaster. We went our different ways. Ndikazobva kuZimbabwe, came to South Africa. Ndanga ndachizorwara futi at the age of 22 or 20, yeah, ndachizorwara futi. So ndine bhudhi vangu vemumba imomo, because inini medu mumba ndakazvarwa ndiri 1. Bhudhi vangu vekumba uku kwaanti uku, he loves me too much. I sat down with him. He knew the situation. I sat down with him. Ndikamudza situation yekumba kwanda ndakarorwa uku. Ndikamudza kuti ndozvandiri and the lights. Akamudza kuti we knew about this because it's something chakabatwa a while ago. So okay, ngatimbodzokerai pamasure mbijana pamakatizira kumukomana waya muchibva kwamaiguru kumaona dhidhidhi vashaika pamba pachagariki. Mukomana makasvika mukanomutsanangurira kuti ndo situation yandinayo. No, I didn't. All right. Andina. Kana pandakanobatwa kuchipatara, it was my secret. I didn't. All right. Until the time that I left. All right. Yes.
ndakachizoti at the age of 22 ndakazorwara futi ndakataura nabhudhi vangu. Bhudhi vakandipa adress yekumba kweshamwari yavo nemari, vakanditi simuka, go to South Africa. There is better treatment there, and if anything happens, ukusvikira mba meshamwari yangu and everything, if anything happens, I'll take responsibility. I came to SA, ndikasokotambirwa neshamwari yacho, and shamwari inenge yakatoudzwawo, because shamwari, you could see even the way yaitondibata nayo, the way chikafu chataipiwa, zvezvekuti he had better understanding of these things than me. So he tried to accommodate me as much as he can. That's when I then met my husband, my current husband, who I didn't tell again that this is the situation. Okay. We dated for about a year, but in that year, we saw, we're dating until things reach an extent whereby you guys will feel that you now want to be sexually active. He had never married before in his life, and this was like my second marriage. And if you date a girl, before you indulge in sex, you go and get tested. So he brought this idea forward that baby, ineni sandatanga zvebonde newe ndokumbira kuti tendo notestwa, which shook me because knowing my situation and now he's doing this, I didn't know what to do. But I just said to myself, it's okay, maybe it was a Zimbabwean mistake, let's do it. Okay, let's do it. We made an appointment with Dr. Tikaenda Shishua. Boom, you are positive. This is now like for the 4th time in my life. And reality now is kicking in because this is in front of a boyfriend that I really love. I'm having plans of marrying. He stood by me. This guy stood by me. Okay, so when you went to stay with the brother's friend, wakatanga here kunotanga kunotora treatment kana kuti still hauna kutora treatment? No, I didn't. He didn't even force me to do that. He was just watching my diet. But you were just okay for all these years from up to the age of 13 kusvikira pa 21? But yes. Wow. Kurwara kwangu pandaiita ndikoko kwemanyumonia apa pandazosumuka kuZimbabwe ndakanga ndaita mota ku-private part. Okay. Yes, but otherwise, other than that, I was okay. Okay. And nakumborara pasi zvokuti people could suspect kuti arwara neicho okay. Except for that pneumonia, yes. Okay. So this guy now to find out takatanga kuchidzidza tese because now to me kwaari and nakuratidza kuti I know about this. So this guy, did you tell him that it was your second marriage? Yes, he knows. Okay. I've got a child. All right. And this is now my second serious relationship, but it's a status under kutanga. All right. Yeah, right. So takachitanga kuchitsvaga education about this disease, how we can manage it, can it be passed on, and all that. How if Saka find out if you take your treatments, if you take your meds, you can live a healthy life, you can even have kids, you can do this. For medication. When I started my medication, I think things were now about to go to the waste because by then the 4 count test was 1 or 2. The lowest one to 350. Okay. Yes. So per 1 or 2 my doctors they were panicking because we fear kuti ukangoita any viral disease like pneumonia yawakamboita iyoyo kana kuti ukaita kana TB kana ukaita kana flu chaiyo it might trigger it into AIDS. Yes. So they wanted to manage it as much as they could. So fortunately God was on my side. They managed it so well. Ndakasvika pa 200 and something
that's when we decided, okay, now my CD4 count is on this stage, my viral load is non-detectable. So what's the next stage? We decided to get married. I got married to this guy. We had our first kid in 2020, very healthy, baby girl. Life was good, and life is still good. But he took me back to school. Form 4. He took me back to school. Ndikadzokorodza matric muno muSA. Ndakatanga pametric. I did my matric kusvika ndaita degree rangu in foundation phase. After I did my degree, now I'm currently doing my BEd, my bachelor's in education. And we now have 3 kids. Last year, in 2018, my mom got sick. 2019. Which was a secret. Yes, 2018. Towards the end of 2018, my mom got sick, which was a secret to everybody. It was like a family guarded secret when my mom got sick. Everybody knew except for me. So I found out nemakuwa kuti mama vari kurwara, havachatooni, vakupfekedzwa mapampers, vakuitwa so. I took her to SA. Same maiguri vavo vaikugezesa tsvina yababa vako ivavo. That same one. I took her in emergency. Vakauya kuno kuSA, ndakagara navo pamba pangu for about 6 months. We reached an extreme yekuti vakandikumbira ruregerero. Vakazosimuka 2019 muna February, around this time of the year. We reached an extent yekuti vakandikumbira ruregerero. Sori mwanangu, ndakakutadzira, ndaisamboziva kuti ndiwo uchazondiraramisa. Vanga vatobho, vatoita makeup, back to normal life yavo, vatoright. When she got home, zvinhu zvachinja. Anotarisira ndiri kumba kwake, aida kuita so, what? Yes. She turned against me again. Yes. Kondakatadzinga ndakakurapisa iwana. My other siblings akati aida kushamisa because vane vana variko kwenini. I was staying with all my kids. Now my son was also staying with me. Tanga tamutora tanaye. Because my husband had said I'm not mwana akura achiziva kuti ndina baba. So tanga takugara naye futi mukomana. Vakasvika paextend yekugara nemwana pasi kuti this man is not your father, that you call dead is not your dad. Your father is looking for you because mai vako vakatiza newe. If you allow me to take you back to your father, your father will really be happy. Right now my child is sitting at home. He's in Zimbabwe doing nothing. Baba wacho havasikuda kunzwa nezvake, and they've got no option, they've got no choice. Havana zvavarikwanisa kuita naye mwana. He's just sitting at home. I've got no communication with him because handina wandikutaura naye kumba. So haunambofunga mweya wako kuti uvakonfrandire kuti ko mama zvamakauya kuno wani kwenda kukanganisira ichini. I did that because my pastor encouraged me to reach out. I did that. Then she recorded my call. Vatanga kutumira vanhu kuti anopenga stereki nzwa zvanga achitaura. And you know the wind. That recording ended up coming back to me. That's when I just said to myself, no, I'm done. I'm done reaching out. I'm done kuzama kunyengerera. I've lived my life for the past 10 years, for the past 35 years. I've been living alone because I've been fending for myself. Yeah. So why should I beg them now? But there's a time in life where you still need those people because you go back again to them because chakachizoronga kuti kuda kuchata. The plan is muchato unofanirwa kuitwa muna December, this 2020 December. Zvakasvika munzeve dzavo futi because munyaya akanokumbira akanovaudza vakabeja vakarova pasi vakati over my dead body kana achichata ngachatsve nomumwe munhu unochinei.
Kwasaka ivo vachibheja kuti over my dead body vari kubheja kuti chi kuti afango kuchata here kana kuti vavo vana havana kuroorwa here. From what I see, it's we 4 girls. My dad had 4 girls and 2 boys. Out of the 2 boys, I'm in contact with one of them. Then out of the 4 girls, it's me and my other 3 sisters. These other 3 sisters, the other 2 are not married. It's only me. Okay. So it's a case of jealousy, actually. I feel like it maybe is. Point blank, yeah. I don't know. My sister, her daughter, and I even reached an extent of calling my husband. I said, positive and negative. Vakaenda kumuhama dzemurume vakanomuudza kuti amai akadyiswa tsvagai kuti mungamuite sei. But you know, if something is yours, it's really yours. He stood by me, he is still standing by me. As I said, akandidzosera kuchikoro from matric. I did my degree in foundation phase. Now I'm doing my bachelor's. Study degree in education. I now have my daycare center, which is running. Yeah, I know. Very successful. They even went to my parents, you know, that the owner of the school is positive. Because one of the other brother of mine, why are you taking your kids there? Oh. So it's tough, especially when you're trying to build a life for your kids. Somebody's destroying it because of jealousy and past life tries to bash it for you. It's very painful. Okay, so what about your son? Your son, simply because you said your son is there, ariko akangogara kumba. Can you not fight for your son kuti auye muve mese? That is the problem now. How can I do that? I'm no longer going home. Ndakataura nababa wake because baba washona vakange vanditi andikwanise kutambira mwana as long as asingabve maoko mako. Because so I spoke with him ndikamutaurira kuti ndokumbira go and take the child uchengete mwana because mwana ndewako at the end of the day. The wife yaanayo ezvinezvi, she's a very good woman, a God-fearing woman. I respect that woman. We spoke over the phone. Akanditi, she wants this boy in her hands, but vakaenda kumba vanoti vakatandaniswa. But mwana ndewako ka, don't you have? Is there any other way for you as the mother of the child kunutra mwana wako and then unomsiya kuna baba wake? It is there. I can go there and kidnap him, steal him, or I don't know, but this is a teenager. No, it's not even stealing. About. It's your son. It's not even stealing. You are taking back what belongs to you. Mwana wako. I don't know. I mean, can I find my channels that I can take? I don't know. Because even the legal route, how old is the boy? He's 15, turning 16. Yeah, mwana wako even chireyangane 17 kana 20 kana 21 mwana wako ndaya kuzotora mwana wangu market yenyu makanichengetera mwana otora mwana wako andichiona, and then it's either you bring the son here in South Africa ogara naye or else womisa kuna baba wake, since the father and the stepmom vari kuti mwana tiri kumuda kunoku. Exactly. Other than to say you, I mean, look at it. Kana vachikwanisa kuitira iwewe mai vemwana vachikwanisa kuitira zvese izvi munhu wawakamutsa vakufa kokuzoti mwana wako saka vari mwana wako maybe you are not hearing a lot of things vari kumubata sei. Main reason yandiona yavakatorera mwana, it was a way of breaking me because she knew kuti she knows how I am with my kids, so it was the way of breaking me. Kuti mwana wake akauya kuno kuZimbabwe is going to break you. She will come and beg me. So but are you talking to the son? Iwe utaura nemwana? Mwana haana communication. The only person that I can talk to munhu wemuraini, of which munhu wemuraini kana kuti ndofunga anenge akabatwa here these days, asisina more information yaainayo.
munhu wemuraini anototi kana akamuona achidarika omutora maphotos kana akakwanisawo kumuti uya uite recording yamama vako but mwana oenda kumba onotaura kuti ndataura namama. Saka munhu wemuraini anenge akazobatwa. Mwana akato brainwash wafungwa against you. I'm sure. I'm quite sure. But hanzi welfare yemwana ari kubatwa sei? Even from the photos that I see, he looks good, but mwana has kwenda kuchikoro. Pa 15 years mwana is supposed to be at school. He looks good, but mwana has kwenda kuchikoro because they can't afford the fees. Hey. So that's the story of my life. So even, are you saying that even if you go to the police right now, all right, for you kuti ubhadharire mwana aende kuchikoro, vachairamba mari yako? Kuiramba vairambe, that is what they want. They want the father to chip in and give him money. They want me to chip in and give them money, send money home. Something that I don't know. I don't know if you know, people have different views. I don't know if I'm being too harsh there or I'm acting irrational. I don't know. I told myself, this is my son at the end of the day. As much as he is my son, when he sees the life that he's living there is not the kind of life that I was giving him, he's going to look for me and come back to his mother. But listen, I don't know, kubatsirana edu. Sezvo wati kubatsirana. We are talking about a kid here, 15 years mwana. You see, ndikatora mwana, anditika, if I start feed mwana, ndine mwana ne 13 years, anditika, mudiki. Ndikatora mwana ne 13 years panapa izvozvo. So, ndikatanga kumufeed wrong things about her dad, her father. You know kuti anokura chingovenga baba vachingoti zvandakaudzwa namama ndizvo zviripo. Saka in the process baba vakada kuti mwana because zvinhu zvaari kuita izvi anditika nditomupanisha ipapa mwana unogona kutotongotora futi zvemwana iwoka ukamufidha futi akavaita futi 10 against those people because achiri mwana fungo asadza machuwa asadzakura. Saka I don't think there's any need yekuti ufixe mwana wako kuti anzi achazouya kana aona zvandiremera because pane vanhu vari pakati vari kuzama kuti vabatirire kumwana antiona kuti vafixe iwewe through mwana ushu. Iwewe you just have to do good nemwana wako because mwana ndiwako. That's true. So if it means kuti right now you have to go to Zimbabwe because zvekuvharwa ntika for a week or so, if it means that you have to go to Zimbabwe iwewe you file a complaint kumapurisa nyaya yako, I think munhu wese even ari pano kana takwanisa kuiunderstand. Even one police officer or two police officers, they can also understand your case as well. Antika, and then mwana otorwa. Antika mwana otorwa the social workers mogara naye pasi. Antika, you'll be surprised with 2 minutes amunogara pasi nemwana ochimusana nguraka anotozokudza shocking things. Anitiona because mwana ukaenda mhepo ndiko ari kuenda. You see, I really understand what you're saying, Sisi. But you know, like they always say, that abuse goes in circles. You understand? I think also I took whatever it is, yandakakura ndinayo, because mind you, ndikukutaurira kuti pa age 11 years ndakanyenda kusiwa navakomana vebasa. Me sitting down, zvamukutaura ndikuzvinzwisa zvotenda unotora mwana, and that is what I'm definitely going to do. As soon as vana vachingofara. But looking at it now from the point of yamuri kutaura women, ndakuona kunge ndofunga pfungwa dzedze kuti zvinhu zvandakakura ndiri mazviri. Maybe this is the right thing. I don't know. Because as a mother I could have gone and fought with them until I got him back. I could have gone to the my court of law and fought for my son, but I just gave up, just like that. No, it's not. We understand you. It's not your fault, Kola, because of the background that you have already told us. You went through a lot. You went through so much. So kuti nengwa kungoti andisi ningati unengwa kungoti wo amenchero zvazvaita anditiwaona. But isusu now tavepo panapa as your sisters. Kubatsirana newe semadzisi ako kuti look
of as much as you have went whatever that you have went through, you have gone through, Antika, you are now a mother, Antika, you are now a matured somebody, and who knows what is wrong and what is right. Do not take your frustrations on this kid. Manawako did not apply kuti ave pano panyika. And this you can find help iwe pachako ngobatsirikana, but mwana is 15 hasi kuenda kuchikoro, saka pacho panguva yacho tichitsvaga help iwe wobatsirikana, maybe by then mwana anenge ave ne17 years, ozotanga pamakagumira chikoro form 2, ozotanga here kunoita form 2 ane 17 years, simply because of the anger issues that you have towards vakagara nemwana. So I think even put it right now, for now, I know it's not easy, but just try. Take your anger aside and concentrate, focus upon the man wako. Your husband, I think, chimbotora your frustrations, all your frustrations about these people who say aside. Mwana watu kudira na yu. Mwana wako izvo waru kugara na izvo waru pavana vako 3 vaona nemurume iyi. Do you know kuti ndikasvaka kwenyu right now? Ndikagara vhiki ndirumba menyiwo. Ndichita kunge ndiri kufarira vana vasingandizivi stereki. Mwana unofunga kuti ndiye mukuru apa ndogona kutomutwista brains kuti anogona kufuma chitokuvenga iwe asingasakuteereri. Andiona. So this is the same thing that is here. Chiimagina ava vakakudza mwana nguva yese ishi. Andiona. Antiona soroti maybe pamwe izvo zvakatoudzwa kuti mai vako vakakurasa. Andiona. Kana takaudzwa dzimwe ndimwe dzisingatoiti. So I advise you to go and request for the child. Amene kuti nemapurisa or chipuwe mwana. Gara pasi nemwana muri 2 pamberi pesocial worker. Tell your child the whole truth from A to Z. Mudze chokwadi. Antika mwana uyu anoziva zvari kuda. Mwanangu ndauya panze kutora baba vako vapenyu varipo vari kutokuda ini wacho. I wanted to protect my kids from all that. But sometimes it's necessary. It's necessary. It's necessary sometimes because they will understand where you came from, where you are coming from. They will understand where you are coming from. Because right now urikungozvitora iwe nenzira pamwe mwana akaudzwa zvakakomba zvausingazivi kunzi mai vako ivava vantori muroyi vanozva vanhu. Urikuona ukatongotambira mudhuze unoswera wafa. Andiona ozoti wataura nemwana only to find kuti mwana ndozvaakaudzwa iwe hausi muroyi unotoriwo nemaproblems ako waisangana nawo paupenyu. So it's even necessary. Mwana uyu pane masocial worker ukataurira mwana kuti chokwadi social workers they know how to handle these kids. Vanotaura nevana vanokansela mwana vanomukansela. I'll do that, sister. Please just do that now for the sake of mwana. Tibatsirane nemwana utore mwana ugozodzoka uchiti no mwana ndakakwanisa kumutora ndakaisa kuna baba vake kana kuti mwana ndakatora ndakauya naye kuno kuSouth Africa ndakugara naye kuno kumwana kudzoka akuenda kuchikoro chamunodya nechamunodya nese because outside appearance aibatsiri anogona kungova achitengerwa mazitye kumupedza nhamo kuti mwana ateke but asingaende kuchikoro what will become of him hapana zvazvinobatsira. Andiona pamwe kudya cheko pamwe ndiani tori mukomana webasa pamba ipapo who knows, no one knows. It's obvious because vamwe vese vari kuenda kuchikoro vanoendeswa nemari dzasekuru handiti vamwe vana sekuru vakange vainemba ipapo. Uyu ndiye ega anga ari mwana wemuzukuru wekunze saka haana anomubhadharira. Ewa tsvaga mwana itawe please do something kuti uwane mwana wako. Do something kuti utore mwana wako. And again maiguru ava vachirwara vairwara nei? She was diabetic. Takaenda kuchipatara vakanzi vakambenge vatanga treatment yediabetes ndobva vaenda kumaprofita ndobva vafurirwa unzi regai medication, so vakange vadefaulta for 3 years. Saka changa chauya chasimba. Payakadzoka yakange yave harsh, yakabva yavaitisa kuti vave blind it was bad. So your brother mwana wavo wamaiguru ava ari kupiko zvinezvi anti ari kuZimbabwe? My brothers are both here. Mumwe wachona anotoshanda kambani yemurume wangu, then mumwe wachona anofamba azvidza vanhu kuti musaendese mwana mukreshi. She's also near me but I think 2 kilometers away. Saka this brother uyu anoshanda kambani yemurume wako anomboenda kumusha anotadzere kutaura nemwana kana kutonouya nemwana? Awirirane namai vake. Awirirane namai vake. That means awirirane futi nemunin'ina wake ari kuCape Town ikoko.
Sure. Saka iwo unogona kuenda kuzvokuti ukaenda kuZimbabwe unogona here kungonotora mwana tine malawyers ari panapa akatomirira kana kukubatsira kunotora mwana kuZimbabwe kana uchida tinavo vari pano pagrupu panapa. I'm ready for anything. Tinawo malawyers ari panapa panokutorera ari muno mugrupu munomu ipapa panopana paSisimeli Diaries but they don't want vave vanasiti havana show over vana chi but vanotondika kuinbox Sisimeli if anything chinoda legal services I'm willing to help. Tinotongomuconsulta izvozvo sokuti paita kesi yemunhu akati akati go and listen to the story ndomuita hook up newe otoinda otonyora matsamba ariko kwaRharare ikoko otonyora matsamba izvozvi motonotora mwana period. I'm ready for anything. My fear is just mwana wangu is my child going to be the same as the baby that I raised? Is he going to respect also his stepfather the way that he used to respect him? No, don't worry, mwana wako iwewe, you teach your kids ka zvauri kudamba mako iwewe. Listen, and now vana vari muno mumba anditika I can never be told what to do or what to say mwana wangu. Listen, let me tell you, then kwari kufona vana vanofona seko vasingazoti pa live here. Kati siri pa live avafoni kati pa live voda kufona and what. Listen, call inzwa voda kukudza this is ndikura machingo declare na chingofona. Right. Ndinoto nemwana ari kuita first year ku university. Unoziya anogara kuchikoro achigara kuchikoro first born andika anga kuda kuzvezvo kuti kwanogara kuchikoro anongoda kuyane kahunhu kake kekuchikoro kuyana kopano pano apaitwe izvozvo zvekuchikoro munoita kuchikoro kwenyu pano unoita zvepano zvekuchikoro kwamemuchiudzana zvamemuchiudzana shamwari zvinosara ikoko saka mwana ndewako iwewe andika unotraina unoudza mwana unodzidzisa mwana it's 15 years is achiri mudiki it's never too late. It's never too late. Actually, Mudiki. If I can get people that can help me, I'm willing. I'll do anything. But your husband is he willing to gare? Waona your present husband is he willing to gare ni mwana? He fought for that child kuva mwana achienda akatraya malawyers akatraya kuti say until he got a call from my mom. I choose it's either one of you is going to die because of this child. That's when we stop. But when we are talking, when I'm talking to you and when you are talking, when you're narrating your story, it seems as if you are a Christian, you're a powerful Christian, my sister. Yes. Then you cannot be intimidated. You cannot be intimidated in witchcraft. Iwe takaudzwa uroyi usingaperi mani iwe zvokuti dei takafa udhara iwe ini ndakatofanana newe nditoriwo nherera ndakarabandakara mai ndakaudzwa kunziya takaudzwa kunze muchatofa mugozodii but guess what takatokwana mazvarurwa takaitwa takangokwana tiri 4 takadaro hatina munhu akafa titori 4 takadaro zvezvi zvavaita uri danze munhu achazofa gozodii zvinorova madziro hazvina kwazvinoita because kuna mwari kumusoro ndiye ari above all the witchcraft. Exactly. There is somebody who's above all this witchcraft and whatnot. Saka usifuna kuchibvunzira zvinhu zvouroi zvokufusira muchibvunzirana kudhanzi uroi this uroi that uroi mushonga haubati pasina chironda haubati pasina chironda kutaurira ende kuna mwana anoprotecta munhu uri kunzwa usina chawakabata usitorina kana chauinacho unoziva mwana anongokuprotecta otherwise dei takafa tese kudhara. Yeah, Sisimeli. So I just want to encourage because I know kune vamwe who fail to come out kuti vataure nyaya dzavo on the group, and I thank you very much for giving a platform to us. I just want to encourage one or two people in the group kuti no matter what you go through, no matter how the devil thinks kuti he has brought you down. If God is on your side, if you walk in the right path, if you were meant to be reaching the sky, you will reach it. You will reach it no matter what. I never thought that one day I could be having people calling me, ma'am, I am done doing this, ma'am, I need this. I never thought. I thought kuti ndichangofonda ngori house girl vamwani ndichingotsvaira makitchen evamwani
ndichiita sebandatoone vanotonditsvaikirawo makichen ndatoone they wait for me at the end of the month to give them their salary ndatoone people who look up to me my in-laws though vakaudzwa makuhwa vakaudzwa but avazive zvavo the truth about my status, but they are with me. They are standing with me up to now. They respect me. And I found that family that I was missing in my family, especially my father-in-law is still alive, my mother-in-law is still alive. My father-in-law loves me to bits. Ndini mukadzi wegotwe. So vanondolonge mwana wavo musikana gotwe, he loves me to bits. I found a father in them. I found a mother in my mother-in-law. Hamuna mwana musikana ari mumusha imomo. So I feel like ndini kagotwe kemumba imomo. You know, that's the kind of love that they give me. Yandakashaya mba medu. So I just want to encourage vanhu kuti no matter what you go. Hello. Or no, hello? Hello, I can hear you. Yeah, in the number do set up a phone kuno. You can go ahead. Oh, okay. But no matter what you go through, no matter how much you are beaten, no matter how much they drag you down, you will rise. You will rise up. And nakuya kuzotaura nyaya yangu for sympathy's sake, but I believe that if I can tell people my story, it's going to uplift somebody. It's going to uplift one person's spirit. Pamanga kufunga kuda commit suicide because I even reached that point in my life. Powerful story. Yo. Thank you much for the opportunity. God bless you and God bless this group. Mune vanhu vari machuari zvatisanda kuona kune mamwe magroups. Yeah, powerful story. But anyway, we just want to hear kuti please go and take back our son. I will update you. And please update us. And thank you very much for coming here to share your story with us. You have inspired, a lot of people. It's a sad story indeed. But anyway, in a happy ending. Pangosara papa panogadzirika ndepe mwana apa. Kuti tore mwana. Kana uchizoda kuti tibatsirane kuti uende nebaba vemalawyers vanokutorera mwana, then I'll be here gladly very much glad to help kuti vaende newe vanomunotora mwana. Ende zvekuti mwana chauya anogona kutomboya, remember kuti achitanga kuzoda zvinogona mbotinetsei achitanga kuadjusta, handitoona from zvaanga ajaira kubati iwe samai just have patience, handitoona iwe wacho wakambowanawo here rubatsiro iwe wacho kubva pane zvawakasangana nazvo zvese. Sismeli, can I be honest with you? You like, I don't know, thousands of people that are in this group, and you are the first people that I've managed to talk to right now. Why? Wow. Because I always feared discrimination. Like I said, my husband is a pastor in his church. People look up to me. I'm a counselor in the church. So because of, I think maybe I was dying because of that, because if I tell people my story, how are they going to see me? Inini ndinogara pasi ndichikansela marriages evanhu, ndichikansela relationships evanhu, ndichikansela this, and then I'll go and tell people my story. How are they going to see me? Wow. You understand? And I think the counseling part is not because it's my calling, but I'm trying to take out what is in my heart while I'm making somebody's life better. That is the reason why I was now reaching to an extent of counseling, but I could feel deep down, but no, man, I'm not okay. I'm broken. My issues to lash out. Let's say I would reach an extent in where it would touch me, but so it's not because I'm feeling the pain of this woman, but it's bringing me back to where I came from. Oh, so right. This is like the first
when you responded to me, I cried. This morning when I received a call from one of your ladies, I told myself I'm going to cry, and I'm going to cry. I don't want to break down alive. I gave myself time to cry. I gave myself to calm down. Yeah. And I also feared for you when I sent you a message. Are you ready now? Because the story I knew it was said you could have easily broken down in front of people. So when you said no, I'm ready, let's do it. And that caller that akufonera ndangoti yeah, let's just hope kuti because yeah, but you know what, we are here, all of us, you know, we are here for you, we are your sisters. You know, don't feel like kudanzi in and things like that. Listen, it doesn't have to be somebody from your mother's womb. We are your sisters, man. You came to me, I listened to you when you were talking like and it was. So the next thing you come to Rasenberg, you say, Rasenberg, I'll say, come here. It's not even known kuti adzisi hama chaidzo nenya yekuwirana kwavo yekuti vatove sisters anditoona. So don't feel kuti ndiri wani saka andina hama, titoripo iso hama dzako kana zvanyanya kunetsa chero kadii, just shout, just give us a ring une personal number. Sisi ndozvo zvaita kunoku, then totoona sei kana tichitouya tinotokwira ndege totonangako kwauri ku Cape Town ikoko tinosora tadonha hatiregi. I'm here in Joburg. Uri padhuze apa. Haiwa paJoburg apa. I'm here in Joburg, just around the corner. Sisi, like I also said, we are planning for my wedding. Hell comes, heaven comes. I don't care what they're going to say. The wedding is going to go on. And at the wedding, tukuto uyako tetiriko. Tineke tiriko. Guys, itogara ndauza mavhengeri pano. Guys, tine mchato watinange tinawo watichakupa imsada muna December. Tine mchato watichakupa muna December, guys. Saka iyo hora istu wakomanaka. Aiwa mchato sineketi vanhu unachatira kupi kola. Ndiri kuno mu Florida, sinogara mu Florida. Saka unachatira Florida kokoko. Tetiriko. Aiwa. Tineke titori kweswara MC. Tisiti ma MC acho. Tinenge tiriko, guys. Muchato uri kuuya muchigadzira ma presents anditika toda tutotangira pa kitchen tutotangira pa kitchen top up iri kumuswani undiudze kana wakuzoita zvo kitchen top up katironge nemamwe mavhengerens pana uva include team yako vari kuJoburg, so that ende vanhu vanobika keke usambocha look no further. Keke rako rinobva muno tinavo tina Evelyn T anonetsa paJoburg nokubika makeke. Deko kuri kuZimbabwe takuti mai mwenda mberi, zvino kuna kuZimbabwe tina Evelyn ari kubuda pane perfect wedding, makeke ari kubuda pa perfect wedding, makeke Evelyn ari kubuda pa perfect wedding achibikira nomuno. Saka keke rako tichataura naye omupa pimi keke rauri kuda onyatsoita izi MC nindiri T usatombozvinetsa zvako. Then kana uri kuda maperekedzi unononga imo muno mudiaries muno mvenge vari muJoburg vanoluka so wongononga kuline up ko vari kudhuze newoko vouya waita masteps. Tinoda kutofaisa zvinhu teti tinoda kuti vanyatsonzwa maiguru kuti kwakune bomba. Thank you very much. Tinenge tiriko. Hanzi Vaida yes muchato nengo uri kuJoburg. Saka guys mugadzira mukaona ndakuzouya panapa ndichitaura kuti guys muchato wedu uya yaka wava padhuze umwe nemumwe ka 50 rand yake titenge present. Musazondibvunza kuti 50 rand ndeyechii, because tichangoti munhu nemunhu 50 rand guys. 50 rand tenge present yedu vari muJoburg vese nePretoria handei tinoti aiwa izvabvawo kudiaries nemvenge zvipo izvi mumwe wedu izvi. Kana vakaramba mai ava ndeyekwava vana kana basa Mwari variko na Mwari iwe Mwari ngavasapindira Mwari variko iwe unongo pamberi nemchato From the age of 3 months. Hanzi nana Shalimberi hanzi please give us the wedding bells tinouya avanouya vanhu vakana nditi hanzi ndida kuperekedza tinouya tinoda kutoluka pamuchato ipapo chichi
Laina, exactly, don't support you. Hey, Caroline, yes, Evelyn Lee, yes. Evelyn Lee aripo, hands I will pay in Ramai Mash. Oh, thank you, Ramai Mash. Hands I will pay £100. Hands I will pay £100. Ramai Mashika, you want to kukubatirira £100 tukutoida £100 yoyo. Tukutoida £100 yoyo. Tukutoida £100. Tukutoida. I told myself I'm not Tukutoida. Motanza tina support isu. Tino supportana isu. Tino supportana zvakapafeya. Tino supportana £100 from Ramanzi na Brit Ebony. Ndinenge ndiri pa holiday ndiri kutouya vari vachibva kuSpain. Is it Spain? Vanouya takasurprise na vanouya zati makei. Patakaita Haiti BMK Brandman and Caspo yakauya isu. Akauya ku Haiti kubva ku UK. Ku Haiti emvenge. He was there. Akauya. Saka I believe here when she says kuti ndinouya. Tinenge tirichi. You just give us a card rako rakamirirana nesu pano. You give us one remvenge one red diaries. Toti one kumvenge one ku diaries. Toenda tiri group nema makombi emjobek tine vanhu vane makombi vari muno mugroup ka tongoti tikwidzei handei tononya ndikuona kusingabudi chimwe ukakuda uku tiri kunofara uku tiri kunofara Mwari vakanaka hanzi zvipo tinobvisaiwa mashiya ndinokutemba hanzi I'll pay £100 too vari kunze kwenyika saka tane £200 uye hanzi my 15 hanzi ndobvisawo 50 rand yangu nababa Tensley. Guys, ini ndikutora mascreenshots mukasaza ndini ndichakusarai kumasuri mari iyoyo ngaitoenda kune munhu wamuri kutoplejera mari iyoyo kuti muchatoke uenderere mberi. Uri saizani pakupfeka gown? What size are you? I don't know how to thank you. uri munhu akasimba sei? I'm 34, 36. Okay. Unfortunately, my gown haukwane. When I wedded, I was slim. Nikati ndinaro a very beautiful one. Ndanichatokupa. Zvino haukwane. Ndanichatokupa. Zvino tough luck. Ndichinaro. Ndandichakupa. Ewa, guys, she deserves happiness, guys. Hands I will pay 5,000 rands. Wow! Tatanisha. Ndiri kutora mascreenshots and ndichakutevererai kumashure, guys. Tatisuda mafake donation. Ndichakutevererai kumashure. Ndichakutevererai. Uyu ndo muchato wedu wekutanga paSisimelis Diaries. Watinenge tinawo pano. Ndafara, guys. I'm so happy kuti the sad story it ended up with a undiudzirewo bamnini so kuti hanzi neve kuDiaries kufamily yako yechitu yaunayo inonzi Diaries. You will meet him. He's a very humble man, very quiet, very loving. I don't want to lie. Yes. Uzoti hanzi tinenge tiri and as family ndine family yangu handitombonide vamwe vanhu. Isu paunotanga kuti wakuronga kitchen top up please involve us. Zvekutaura izvi usambotsvaka kuswa izvi zvipasiti ndinetaura kana uri mamufundisi chechikwako kana takuita zvekurayira tisite tiriko tisite chikurayira tisana sisi vako wazviwa tisitenge tichikurayira ikoko totouya free of charge tisi tinenge tiri tii paground papo handitimaona zvichitofaya handitimaona. I thank you very much. I'm so happy. I thank you. I was supposed to be crying because no. Tati hatisi kutomboda zvekuchema nhasi hatisi kuda zvekuchema. I thank you. Diaries team, thank you very much. You are a loving family. May you not do this for me only. May you keep doing it for everybody else. So all the prayer warriors, guys, all the prayer warriors who are here, guys, please namatai kuti let's keep on praying kuti muchato uyu ngaubudirire whether Satan achida asingadi mai ava vakau inini nende mai ava inozani ndikugaya kuti chika ndikutogaya kuti mai ava ngavasauya ini ndikugaya kuti ngavasadeidzero because vakauya vanogona kukuisa poison muchikafu chese tinenge chidya vakatiuraya ngavasauya mai ava ngavangonzwa kuti munhu akachata ngavangonzwa kuti munhu akachata. I don't know, Sisi. Thank you very much. I will continue talking to you for support and all that. When I leave for Zimbabwe, I will update you. I will also tell you.
kuti zvafamba sei, anything chatinenge encounter on the way, I will keep up with you. I will be leaving in April, like zvandakudza kuti ndine crash, so Easter very good time for me nokuti ndenda kavharawo. Alright, no problem. So kana wasudzoka uzongoya uchindipo update weindogona kuzongonyera zvamuchero iri post kuti guys concerning nyaya yemwana zvakazofamba zvakadai, so concerning baby inonzi kitchen top up iri komso kati iso iri unongoti pa record tongoposta record tongonamira pa pinned poster card tongoudza tine team ini kana nchinda kuma function ne team rangu randofamba naro rinondisupport rekuti chero ndikadedzwa kukuti yamuzotaura kudoko vanongoti muri kuenda kupi simeli tikuya vanongouya ende vanotenga kuti mapresents avasitsvagi vanongoda mafaro. Ndine team rangu riri Joburg imomo, saka ndinotongoenda ne team rangu tetiriti koko tetichifaisa. So thank you. Kana wazopedza ma preparations ako and everything, please don't usatye chinhu usavhundisire nziza rina nyanga kuna Mwari kumusoro kudenga uko wanzwa isusu pataka inini ndege ndikudze inini pandakashayikirwa namai vangu pepesira. If you listen to my story pandaitaura nyaya yangu nditi bankuru vedu yes hama dzemaba vangu dzakataurwa ndanze muchauya muchiti Pfugamira. By then how old was I think I was 14 15 zvikanzi vana vakada kuti vakangwara vachiti Pfugamira. How old am I? 42 iko zvino hatisati ndamwapfugamira takachata musati ndakavachata ndakanombovadana handakanombovadana ini andinovodonera sokaindirira mberi wanutatu handimo here mbamba ndirimo ninongo akatororwa futi akachata futi hama here mumba izvozvi arimo tose ivo vavo ndo vapera kudzoka vachiuya ivo ndo vakazouya kwatiri voda help yekuda kurapiswa nesu tikatovarapisa zvawakaitawo ivava mai ivava andiona. Saka kuna Mwari kumudenga uko ndomimba naye ini havanyadzisi mhani mudhara ari kumusoro kudenga uko hanyadzisi mudhara ari kumusoro kudenga uko hakunyadzisi. For as long as you continue doing the good deed, Mwari haafaka akusiye never. And then you cannot force her to love you if she doesn't love you. That's one thing for sure. And so on. You can't force her. So let her be. You all live your life. God for us all. pazvanaka pawakutarisira kuti ndichichengetawo mai vangu ndivaitire this and that wotanga kukufaita. It doesn't make sense. Exactly. So that's what just pains me. Why is this happening now? That's exactly what happened to us. Remember, titaidlana bankuru baba ndibaba vafanga kuti gumbatira sevana but ndo vakati kandira shade because of grudge ravo ravaive naro namai vedu vakarisa patiri ndoona. But chichakamisa hapana chakamisa zvinhu zvakangoendeka just like that. Saka usaswera uchitovhunzikwa zvisina nebasa resa navana basa handitoona. So thank you very much Kola for sharing your story with us. We'll keep in touch and then I'll tell you kuti ndataura na that lawyer uya then ndokuconducta ndokuita iukapu mutaurirana. Okay, thank you very much sis. Thank you very much family. Have a blessed day. Bless you. Right, at least you guys ndazofara because nyaya yazopera zvakanaka ndimaona nyaya yapera nehappy ending. Nepavakandiudza guys ini muzati dzimwe nyaya dzanendichizwa ndichingodzwa nemunhu pafoni ndichingochema ndichingoti ndichichema hati anenge ari pafoni anenge asingadozisi simeli vabaiwa nekuchema kwavari koko munhu achindiudza nyaya yake iye ari kuchema onokwe ndikuchemawo ndikumuti be strong asi neniwo ndiri kuchema nyaya yemunhu guys because ilife tozviziva antimazviona saka hazvibvundutsi. Right, second caller, if you are there can you please call tichingopedza toda kuzodii hanzi ma50 rand ebi mavhengerenzi vabatensly aiwa kana tapiwa date ma50 rand achacollectwa dondowa tichatsvaka tisekutara anobata ma50 rand iwayo handisiri ndobata totsvaga munhu anobata ma50 rand iwayo tomutengerawo kana firiji kana something chekungonomupa present kungotidza kuti akazvarwa ari 1 but haasi 1 tiripo tichamira naye tiripo isu handitika mafriends ake vanasisi vake nemi vanina vacho muripo munongomirawo naye vanoda kuti ashamwari ake guys you can come to me ndokuita iukapu moziva kuti ndiani moita ukapu moita friend naye handitika hatisarudzani panapa
tiri takainzana takafanana tese kana uine zvinhu gara nezvinhu zvako kumba kwako ndezvako hatinei nazvo hatidi kuzviziva handika kana uri mupfumi nemari yako iri yekuti unovhairira vamwe aiwaka then haibetseri mari yako kana iri yekuti ndine mari ini ndine mari dzangu ndezvinhu zvangu then hazvibetseri because zvinhu zvako ivanity. It's all vanity. Gara nezvinhu zvako hazvimbo zvakaita zvangu inini ende upenyu vhiri unogona kunge uri apa baka mangwana ukafuma wave apa handiona ari apa akafuma ave apa upenyu ndozvaunoita so handichimaona so kana uchiziva kuti unoda kuuya kuzobverera vamwe kuti ndine zvinhu zvangu ka kwatiri zveda ukwanirega zvedisi tisina zvinhu tirambe takadai tigare titambe takadai so vasina zvinhu vanoziva upenyu kuti upenyu hunogona kungochinja anytime antimaona kana vane zvinhu zvavo garai nezvinhu zvenyu ikoko musati nyangadze muchiziva kuti tine zvinhu zvangu ini ndine dzimota dzangu ini ndeye dzimba dzangu ini ndeye murume wangu ini vangani vane varume apa vangani vane varume makamboona chipembera nevarume wavo kupembedza Facebook ose kuda kutaza varume kuti ndevarume vangu vangani vane varume apa vangani vane dzimba kwete 1 kwete 2 kwete 3 kwete 4 kuti tinavo vane dzimba kana 5 10 apa asi haumbovaoni vachivhura miromo yavo kuti tine zimba dzimba yedu akazodai haumbovaone kune vamwe vane a fleet of cars mumagaraji mavo dzokuti mota kadzikwane kwete mota dzekutambaka kwete tumota tumwe tusina basa totiya mazimota maimwana asi haumbovaone vachitaura kuti ini ndine mota dzangu ini tine life yangu ndakazodai ndikazodai so ivi vanhu vari hanzi humble yourself and God will lift you up but if you want to lift yourself up God will take you down. Ndo zvakanakira Mwari wedenga ucho. God will take you down. Kana kwada kuzvisumudza kuzvisa padenga kudai. Kuna zvinhu zvavo. Vanhu vakada kuzana zvishandwa pakapa tinokunyarirai vamwe vacho. Dzidzai kuvhara miromo yenyu izvi. Vanhu vakada kutarizana zvishandwa apa tinokunyarirai rudhembe rwavanhu tinokunyarirai apa. Handitika because zvinhu zvamunofunga kuti munazvoka hamuna. Vane mari chedzoka. Havana nguva yekuita malive zvatiri kuita izvi vane mari chaidzo havana nguva yekusara chibaya malive button zvatiri kuita izvi tichitamba nemi panapa vane mari dzavo vari busy pamalaptop izvozvi vari kubaya matransactions emari dzichipinda isi tinongofarira kubaya malive button because hatina mari tinenge tichingotamba pano asi yandinayo inini inongokwana kuti inini mhuri yangu ndidye chete harimaona nevana vacho vachinda kuchikoro haisi sekuti ndingakura pamusoro pemba yangu kapa ndozvipembedza kuti ndine mari ini ndikazodai for what ini ndine mabhizinesi angu akazodai kuti zvidii kuti ana agodii kana ndichitaura nyaya yebhizinesi rangu let it be kuti ndiri kuinspire somebody else noti kuda kuya kuzoshinyira vamwe vasina vari kutotsvaga zvokuita kana kuvadzikisira vari pasi kuti ini ndine mabhizinesi angu imi hamuna chinhu hamuna kudai so hakuna asingagoni kana kuti musiki wemadomatisi akatengesa madomasi akatengwapo hakuna munhu asagoni kana kuti chishopu chake muti ndigere panapa hakuna paprobably nditori nawo kana 3-4 kune vanondiziva but handimbofi one day ndakabaya live button chefudza ndine zvinhu zvangu ini ndaamashopu angu ini ndine zvinhu zvangu zvakazodai so for what kana ndakuudzai zvigozodii kana ndakuudzai vasina vanofila sei vasina vachafila here kuti saka sisimele ava ndingaida here kwavari neproblem yangu kunovataurira kuna problem vakomanaka vanhu dzidzai kuva humbleness inongodiwa paupenyu tinenge chikuona izvadi muchibhabhauka mumalife mubhabhauka kunge wokudza cheka musoro bhabhauka muchibhabhauka dzikamai put yourself down Mwari vakusimudzire Mwari ngavakusimudzire ivo pachavo simudzirwa naMwari rega kuzvisimudzira kusa kumusoro kudenga kune vanhu vane micheto inototyisa mudzimba vane mereje kuti vanonanzvwa pasi petsoka apa mune varume vavo mudzimba vatogara kana ma40-30 years nevarume vavo ivavo semu varume ivavo vataumbooni hatitozivi kana varume vavo pala I'm so humbled nasisi Tilda vaya guys ndakashamisika ndichiona murume wavo kuma-hours uko ndaitofunga kuti havana murume ini but she managed all these years tokoziva kuti andiTilda vaya she managed to keep a husband out of the spotlight ivo vari paspotlight you know ndokunonzi kugona iko kuya handimaona kwete kuda kuti munhu wese azive nemusumu mangwana ndikafuma ndakarambwa mamunditipatini munonomutsvaka murume ye mukauya naye mukati pafacebook iti keep your personal lives private kana tauya pano ngatitambei tikwane tiinzani hazvina basa kuti uri werudzi rwupi kana kuti unogara kuBroadway Brooks kana kuti umwe anozogara kukuwadzana kana kuMbare kana tiri paFacebook apa takainzana takangofanana pafair takangofanana
hazvishande zviya zvinhu zvepano pasi zviya. Hapana wandakamboona inini akafa achinzi kwai azovigwa nemaziprado ake muguva, avigwa nemafortune ake muguva, apinda muguva nemarange rover ake. Zvinhu zvepano pasi zvinosara zvichidyiwa nemuchunje zviya, zvinosara zvichidyiwa nemuchunje zviya. Hapana wandakamboona chinda nazvo. Tangotipfudze nepapo, tidarike neipapo. Kunyarara kunoita vanhu kapafacebook akusikupusa takatarisa hedu tichiona madhirama anenge achiitika. Kunyarara kunoita vanhu pafacebook tichikuona muchibhabhauka sekuguza chekwamusoro akusikupusa we, akusikupusa. IFacebook iyi dzidza kuzvihambula. Humble yourself. Dende rekupfeka iri rinodyiwa nemujuru rinodambuka iri, dende iri rinodambuka iri. Kune vanhu vane macloset imi. Kune vanhu vane macloset ekuti akapfeka imi makambona I'm so humbled even nemukadzi yanga ari ex-wife yaGinimbi anonzi Zodwa aya. Mukadzi ane mari uya mhani kuri zvokufungidzira aya. But makambomona achita live achitanzi ndemari dzangu iri. Mukadzi ane mari Zodwa aya kuti anoda kukakana kuzvaafunga kuita ndozvaanotoita. But amumuona achitamba nemalive button achitanzi ndine mari ini, ndine mazimota ndikazodai so. No, hatizozivi kana vana vake chaivo. Vana vake chaivo nobody knows vana vake. Takangoziva kasikanda kwakaitika kuti aitaurawo neboyfriend vachisenderana zvinhu zvavaisenderana pakudanana kwavo, boyfriend ikalikisa. But iye pachake kuti ambobuda achitaura kuti ndine mari inini, boyfriend auda, never. Hatina. Unotonyasona kuti kubatira chirungu pamusoro sebhaskiti uku ndokunonzi kubatira bhurugwa, kubatira chirungu pamusoro sebhurugwa rejoki. Handiti mazviona. Saka dzikamai, kudzikama kunongodiwa so, kudzikama kunongodiwa. Titongogara ma1 room edu imomu mukota cafe. Tungorarama wantiteri mamukuku edu imomu. Musaone mabhuku ari kumasura yakastofu kangu karapa kukastofu ako kanotori pakona apo kastofu odrop yo era papo iyo mbeda zvese zvitori muno mu1 room. Asi life ringofa. Does that make me less of a human being? No, it doesn't. Takatongofanana. Nditimaona. Saka vane mari dzavo vaya please musataurira nyaya dzemari dzenza munadzo ndedzenyu kuma-account kwenyu kwatsi dzedu. Isusu woti hatinawo kuti tine ma500 edu mu-account atori bhuwa akadaro handinini nokudzawo nepafacebook asinganifire zvemari dzangu zvine basa rei. Nyaya yekufemu ikakupinda mumusoro inokukanganisai. Fame ikapinda umu inokanganisa vanhu brain. Ini handisi celebrity, ndogara chikudzai guys. Inini I'm not a celebrity. And musafemakanisa kuma-celebrity. I'm not a celebrity and I don't intend to be one. I'm somebody who hustles, period. I'm just munhu anofarira kutamba nevanhu pafacebook ndichiitawo malive nchidi, but I'm not a celebrity. Kukanzi ma-celebrity ngaamira pekuZimbabwe kunonomira vana Wingy G nana Japresa ndo ma-celebrity atinoziva, nana vamutukudzi vakashaika, nana vamunangagu, nana vachamisa ndo ma-celebrity atinoziva. Isusu zvedu vamwe povo nuna atisi ma-celebrity. Ndimusambofemakandiduza wedra kuti kwai celeb because handisitombori celeb. Ndingori munhu anofarira kungotamba nevanhu achibaya live button. That does not make me a celebrity. Andimuziva. That does not make me a celebrity at all. Ndingori munhu anofarira kubaya live button sezvinokuitawo Mandla mungamuti celebrity. Harisi celebrity anongofarira kubaya button. Andimona achitamba pamba live. Andimazviona. Mungamuti celebrity. Has celebrity. Saka ma-celebrity ndivo vana Wingy D vana Chamisa, vana Mai Mugabe, vana mene koko ndo ma-celeb iwayo. Vamwe vese ide mambotigarira pasi mambonyara rudhende takangofanana tingori vanhu chete. Kana wainda ukaonenge wangoenda inyasha dzaMwari vedu we, tendai Mwari uyu nenyasha dzanokuitirai. Tendai Mwari inyasha idzi. Nyasha idzi Mwari vakakona kuti unonyanya kupaparika sereka vanozvitora izvi. Vanozvitora. Kuzvitora. Vanozvitora. Handiti maona. Vanozvitora. And nyara ikutama hanzi, but anyway can do what they want. Musada kudzira vanhu zvokuita pafacebook. Tinotongotaura isati tinotaudzira kuti nhingi chita chekuita chakati. Tiri kutongotaurawo zvinotangwa reality of life. Tutongotaura reality of life, whether you take it or not, but is the truth. That is the reality of life. Whether you take it, and hapana munataudza kuti nhingi dai nemari yako nati dai so munhu ngaaite zvaada. If the shoe fits, pfeka bhutsi kukwane iwewe. Kana bhutsi chikufita iwewe pfeka ikukwane. But ndipafia ndataura chokwadi. Vane mari dzavo vari zima comment section vanenge vachingoona madhirama tichingoita isu vasina mari tichingowawata pafair. Ameno.
And musanditegera vanhu Melo Richards, please do not tag anybody because I never invited, I never said anybody's name and I never tagged anyone's name. Musada kurwisanisa ndai munozvita kumudhengedhenge, musada kurwisanisa vanhu pano. Musada kusa, I'm just talking in general because I've seen a lot per Facebook. It's a reality of life. Kana uine mari ndeyako haifufia kachaninga the next person. Period. Chete, ndifarire kusandifarira ndikokwa ndapasana zvochiro kasandifarira ina isitombo celebrity nditodika na kutotiwa nemunhu wese zvingaita inga Jesu cheche akatonokiswa nemunhu waidla naye wana kuti mwa nemunhu waidla naye akanomukisa kutatira kuti anga asingatodiwi naJudas wacho ndikazoda kudiwa nemunhu wese kuti ndirichi handisi pamudhengedhenge pano animona so ndifarire ndikoko hazvitombo ndichinjisiwa but I'll just say what I feel and I'll just say what I think kuti ndizvozvo because kuvharirana kwacho kwanyanya. Vasina mari vanofila sei, vasina mari vanofila sei, vasina kana senti, asina kana kudya chingwa makuseni, kana kunwa tea kumba kwake, anofila sei. Achinzwa umwe munhu achingoti ndine mari dzangu ini ndine mari yangu ndine anofila sei. Anofila sei. I don't care, but in the truth kana ndatongotaura natopedza. Ndatongopedza. Right. Second, kola kana ari pari kufona ngatifonere kunyarira hatina kupusa guys and tinotausa zvisingatoite and tinotokunyatsogona kutaurisa but zvinotenda it's not even worth it. It's not even worth it. But sometimes the truth has to be told. The truth has to be said whether you like it or not. Chokwadi mukanditsiura ininika I won't take offense in that. Antimona mukanditsiura I won't take offense in that. I'll take that as a constructive criticism but no apa ndakanganisa ndogadzirisa unhu hwangu period. Right. Next caller kana uripo ndokumbira kuti ufone caller kana uripo ndokumbira kuti ufone next caller kana uripo ndokumbira ufone next caller tinzwe nyaya kana usipo tigadzirire second live tigadzire tine live yechi 2 years zvikwambo iri kuuya veduwe taona zvakawanda veduwe tarisai anditomboti kwai kuningira kuti ningira ini Facebook yazara kuvhairana chete umwe anobuda achiti neona ndatenga ndege yangu yakazodai ini ndine mari kudarika umwe obuda wachiti ini ndakazodai ona kitchen yangu yakazodai and what is all that izvi mapuranga anodyiwa nemujura komananga ndipo nyasoona kuti azvina kana basa pafair techingoona zvedu anoona ende tetiri busy kuzirira maoko kudaiso Facebook yangozara nekuvhairirana it's getting out of hand vasina mari vachosaka vodi saka isu techingoita vanhu kungofollowa vanhu nemari dzavo aimikai garai pasi. Right. Second kola kana uripo tifonere nisino ndakona munhu achiita kuita kutenderana ndege kuti kwai ndege yangu twara kwai makumba akabhenda hanzi kwanzi ndini kwai anene zvakataura zvemakumba akabhenda and I was like kutuka munhu kwao apa kutotuka munhu kuri kuitika apa but no one can stop reg atina zvatingataura but pakatotukwa munhu paya pakatogwa kufesi kwemunhu kwakadidi pakatotukwa munhu paya pakatogonza ndikweretiri zvinhu zvangu izvi and then what vanhu tiitirei kwazvo ndokuzondipupurira shoko raMwari ini ndigouya kuchechi ndaparidzigwa naprofeti ndakuenda kuchechi ndichiona izvo zviya imika Mwari uyu ngatimutyei kana uri comedian ingoita zveucomedy zvipere. Right. Caller number 2 aripo here. Caller number 2 hanzi vane gumbo hanzi vane mhino inenge tswibidi ndakaseka wangu ndasingadi kuseka hanzi vane mhino inenge tswibidi. Come on guys, that was what was that really? What was that coming from a so-called man of God? And then Sunday ndakahold a mic ndichinamatira vanhu madhimoni achibuda ndabva kudza munhu zvemhino inenge yangu inenge tswibidi imika. There's somebody wants me? Okay, I'm coming. And Maona. Right, pane here guys, is there anybody caller number 2 aripo here? Caller kana number 2 asipo guys, nditi angu end the live and then tosangana futi pachikamu chinotera. Utadiwa unjalo, uright nje ante unayo indoda yake ba right, the husband, the boyfriend is just doing some piece jobs. Dukuya. Right.
So guys, ndonyata tinayo kana tipasisina umwe guys. I'll see you later. I think let's make it 5 o'clock. Tosangana panyaye 5 o'clock. And next caller has kufona. I've been waiting for the next caller to call. Has kufona. Sakandoita say, I think ndinumuna front dog. So gatsangane na 5 o'clock guys. Stay humble and God bless you. Take care of yourselves. The minute you humble yourself, God will lift you up. I love you all guys. Take care of yourself. Tosangana pachika mchinotevera. Goodbye.